Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rwodzi ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Pastor, ndandichidawo kutokukumbirai kuti pazvidzidzo zvinouya, patine tichiita zvidzidzo apa, like zvidzidzo zvakapfuura zvataiti Satani anorwisa vanochengeta mitemo yaMwari, hatisi here tiri kubva taita kunge tiri kupembedza Satani stereki? Hamuno here zvidzidzo zvinotoratidza zviri Mwariwo kuvana vake? Ndo chidzidzo chatitori nacho nhasi. Ndochamakagadzira? Nekuti musoro wedu wenyaya unotiwo maitiro aMwari kuvana vake. Maitiro aMwari kuvana vake. Zvinoitirwa Chinoratidza, because tanzwa nekungoratidzwa zvinoitwa naSatani achivenga vanochengeta mitemo. Ya, mira uone pachidzidzo chanhasi macho, uone zvinoitwa naMwari kuvana vake. Chimirai nditange ndamborimainda vateereri vedu. Vateereri, kwamuri, zvichienderana nekwamunogara, hatidi kuti murasikirwe nezvirongwa izvi. Zvidzidzo zvatinoitisa izvi zvinowanikwa paYouTube. Vane application iyoyo pamagadgets enyu, uine data rako, shandisai mukana iwoyo kuti mudzokorore zvidzidzo muchizviwana zvese. Nguva dzedu hadzichinje. PaTV i10 am mangwanani every Sunday, paredhiyo ndi2 masikati every Sunday. Then vanoona pamaredhiyo ipapo kana kuti vari kuteedza zvirongwa izvi patelevision, munogona kushandisa mukana wekuti pamwe uri kufamba, uri kutravhela, kana kuti uri kuita basa muofisi, kana kuti uri kumunda mupurazi mako, ngatiedzei kushandisa kana mafoni edu tonzwa redhiyo yepafoni, kana kushandisa masola atinenge tiinawo anoita kuti foni dzedu dzirambe dziine moto. Shungu dzatinadzo kuti zvirongwa izvi tisarasikirwe nazvo. Haufaniri kurasikirwa nechirongwa nekuti uri kutravhela. Haufaniri kurasikirwa nechirongwa nekuti pamwe uri kuti foni haina moto kana kuti television. Ngatiforowei zvidzidzo izvi. Tinoda Titungamirei, Pastor. Tinoda kutenda nhasi. Vateereri, tiri kutarisa Mwari mabatiro aanoita akanangana nevana vake. Panobuda simba raMwari nezvaanoita. Because tanzwa nekungoti kwekupedzisira uko Mwari acharwira zveshuwa ikoko, vateereri havasina nharo, but vanenge vaida kumbonzwa kuti ko nhasi, Ko muupenyu hunohu? Pane zvinoitwa naMwari? Chibva waverenga Daniel 6. Tichiri pana Daniel. Mubhuku raDaniel ndo matiri kumbotenderera tiri gore rino, vateereri. Tichafamba nayo. Uchaona kuti mubhuku raDaniel ka mune nyaya dzakawanda dzirimo nezvidzidzo zvakawanda. Saka pamwe pacho tinomboita kunge tabuda nekuda kwekuti Paita mibvunzo. Ehe, kana kuti paita nyaya yaita kuti tofanira kumbonotora zvimwe uko kuti Daniel arambe achijeka. Daniel chapter 6. Vhesi ya19 kuenda pa22. Vhesi 19 to 22. Zvino mambo akafumirisa kwazvo mangwanani, akakasira kuenda kugomba reshumba. Wakati achiswedera kugomba kuna Dhaniel, akadana nenzwi rekuchema. Mambo akataura akati kuna Dhaniel, "Nhai Dhaniel, iwe muranda waMwari mupenyu, Mwari wako waunosishumira nguva dzose une simba rokukurwira pashumba here?" Ipapo Dhaniel akati kuna mambo, "Imi mambo, raramai nekusingaperi. Mwari wangu akatuma mutumwa wake akadziyira miromo yeshumba, dzikasandikuvadza, nekuti pamberi penyu ndakawanikwa kuti handine mhosva. Nepamberi penyuwo imi mambo, hakune chakaipa chandakaita. Chii chakaitika panapa? Pakamuka shanje dzekubasa. Ehe. Vanhu vachibva vati, "Dhanieri tomuita sei?" Alright. Zvikanzi vakamutsvakira mhosva vakashaya. Kureva kuti pabasa paDhaniel ka, aishanda akatendeka. Maaudit akaitwa, Dhanieri akashayikwa kana chimwe chakamuzora, kusvikira vazoti, "Kana muchitoda kuwanira Dhaniel mhosva ka, itomurongerai musungo wacho wakanangana nekunamata." Saka maaudit aibuda neclean audit. Ah, zvese zvaibuda zviri clear. Chero kuongororwa sei, hapana mhosva yavaimubata. Zvikanzi mukaronga panyaya dzekunamata. Saka vakabva varonga manje panyaya dzekunamata. Ivo ndobva vaita songe vari kungokurukura, toda kuti zvinhu zvifambe zvakadai, so vachibva vatogadza mutemo wekuti for 30 days hakuna munhu anonamata chimwe chunhu kunze kwekunamata mambo, vachiziva kuti Dhanieri hazviite kuti anamate munhu. Ehe. Dhanieri aiziva kuti chinonamatwa chete. NdiMwari. Ende kuti aregere kunamata Mwari hazviite. Haaite break. Ehe, saka madzimambo enguva iyoyo ka, vai Hanzi zvinenge zvaitovako kuti kana uri emperor, unenge uchitoita kunge a god, kunge chinhu chinofanira kunamata. Saka zvaisavashamisa unzwa kuti tadedicata mwedzi uno kukunamatai. Zvazvisingavavhundutsi. Saka ndo katreperwawo futi kakaitwa mambo. Akabva anzi mwedzi uno, i30 days idzi ndedzekunamata imimi. Hakuna umwe mwari anonamata. And unobva kuti, "Very good." Vanhu vari kundida, handiti vazvionaka? Saka zvangufanira kuti mambo akanzi ari kuitirwa birthday party, hapana chinhu chakamboipa. Unototi ari kurumbidzwa. Saka varonga kudaro, mambo akasainiswa mutemo. Dhanieri achibva aenda mberi nekunamata. Vanhu vaya vachibva vazouya kuna mambo, zvikanzi, "Ah, mutemo uya uya atanga kutyora ndiDhaniel." Ende aive jinda guru kuna mambo. Mambo ndo paakazoona kuti, o, mutemo uyu wanga waisirwa Dhaniel. But haurivheseki. Haurivheseki. Hanzi vanhu veMedo-Persia, mitemo yacho hairivheswi. Hairivheswi. Saka chandinakidza, Caston, Dhaniel paakandwa mugomba reshumba, mambo vakamukanda vachinamata, vachitoti, "Mwari wako Unosishume, ngaakurwire." Vakazviona kuti itrap. Vakazviona. Ende vakumba kunonzi mambo vakatsanya, vakaramba kudya, vakaramba music yemuBhabhiloni, vakarara vachinamatira Dhaniel. Makusena acho, Ah, itai kuseniseni. Kuseniseni. Akafumirisa. Ehe, kuita kunge pfungwa dzisina kukwana. Kuno asi zvinomboitika kwakunotsvaga munhu, kunodedza munhu adyiwa neshumba, kuti, "Mangwanani Dhanye, uripo here?" Iwe urinyaziva kuti zvikara zviri umu hazviiti. Zvinodya. Dzaive shumba chaidziya, dzadziri dzemubhuku ka, asi kwamambo kwakumukira kunodedza. Dzemubhuku dzinofamba nepeje. Ehe. Kwakunobvunza, "Urimo here Daniel?" Daniel achibva apindura. Saka chii chaita kuti Daniel asadyiwe? Anobva ati, "Mwari atuma ngirosi." Yadzirira miromo yeshumba. Ehe. Apa musoro wedu wenyaya uri kuti maitire aMwari kuvana vake. Saka panapa apa tiri kuona simba raMwari kune vanomutya. Ehe, rekunobata miromo yeshumba dzine nzara, because vanhu vakanga vakanda Dhanieri ka, pavakazokandwa ivo vakadyiwa. Bhaibheri rinoti havana unosvika pafloor, vakabvanzurwa. Mudenga. Vachiri Mudenga. Handiti wazviona ka? Kuratidza kuti dzaive shumba chaidzo chaidzo dzinotodya. Eish. Handiti wapaona ka? Chii chatinorangaridzwa pamusoro pemaitiro aya naIsaya pa43 vhesi ya2? Isaya 43 vhesi ya2. Kana uchipinda nemumvura zhinji, ndichava newe; kana nomunzizi, hadzingakunyudzi; kana uchifamba nemumoto, haungatsve, nomurazvo haungakupisi. Mwari achipikira vaIsraeri anoti, ukapinda nemurwizi rwakazara, hari kukukukure. Chero kupinda nemumoto, hautsve. Haasi kureva kuti vatendi endai munokuidza moto. Pamunonamatira. Mochirika mumoto imomo. Motsika imomo. Alright. Ah, hazvizvo zviri Ari kureva kuti maingwa nechinhu chakaipa chinoda kukukwadzai. Injodzi idzi, itsaona dzauya. Saka Mwari ari kuti muchasangana netsaona. Saka zvirimo zviri kubuda ndezvekuti sevana vaMwari. Ah, sorry, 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 muri kumhanya. Ndikuziva kuti mimi ndimagadzira chidzidzo. Pandandichitonzwa muchiti hazvisi kureva kuti tikwidze moto todii. Saka hazvisi kutoreva futi kuti ndingokaruka ndaakuenda kana pane mvura yakawanda, ndoti Mwari akati handinyure. Kwakupinda imomo. Kwakupinda kana paswimming pool kana mudhemu, Ah, ah. ndoti uyai muone handinyure. Aiwa, Aiwa, vari kureva njodzi. Njodzi. Alright, Atitiwazviwana. mandibatsira. Pari kureva kuti kana paine tsaona dzamuka, Mwari ane simba rekuregera tsaona ichiitika ka, Asi okurwira. Okurwira kuti usakuvadzwe netsaona. Mandibatsira, pastor. Atitika. Mandibatsira, rajeka. Ave. Ndaifunga kuti riri literal. Alright. It's Rega okay. tinde pana Exodus 14 verse 23 kuenda pa25. Saka tiine pfungwa yekuti Mwari anogona kutendera njodzi kusvika, ehe, kuti asi oitadzisa kukukuvadza kana kukuuraya. Mwari ndo maitiro ake. Ehe. Exodus 14 verse 23: Vaigipita vakateverera, vakapinda shure kwavo mukati megungwa, nemabhiza aFarao ose nengoro dzavo navatasvi vake vemabhiza. Mangwanani Jehovha akatarira hondo yevaIgipita ari mushongwe yemoto neyegore, akavhundutsa hondo yevaIgipita, akanyudza makumbo engoro dzavo, dzikatambudzika pakufamba. VaIgipita vakazoti, "Ngatitize pamberi pevaIsraeri, nekuti Jehovha unovarwira ivo, asi unorwa nevaIgipita." Musi wabuda vaIsraeri muEgypt vachienda kuKenani, vakananga nekugungwa. Mozisi ndokunongedza gungwa arayirwa naMwari, ndobva ravhurika. VaIsraeri ndobva wapinda. Mwari kashandiro kake atoda kuti tinzwisise, haana kuti vaIjipiti vasateere, haana kuvadzivisa. Muri kutii, pastor? Akarega vaIjipti. Pavakasara kavaIjipti, vakati, "Ah, varanda vedu vaenda, plus tavapa pfuma yakawandisa, hatiteerei." Ndobva vasumuka. Akatotendera kuti mhandu dzavo dziteere. Dziteere. Alright. Handiti wazvionaka? NaFaro futi akatoteera. Saka vasvika pagungwa paya paya, vaIsraeri vari kufamba vachitotsika pakaoma, pabviswa mvura musi iwoyo. VaIjipti voteera. VaIsraeri vakunobuda uko, vaIjipti vese vachipinda mugungwa. Asi kuitira kuti vaIjipti vatadze kufambisa kunovabata, hanzi nevhesi, Mwari akakonzera ngoro dzavo kufamba dzichiita kanenge kakunyura. Handiti wazviona? Zvainyura seiko? Because vanhu vaIsraeri vakapfuura pakaoma ka. Ehe, ndokushanda kwaMwari manje. Ndiye akaita kuti dziite kunge kunenge kunyura, but dzaakuita kunge kunenge kunyura, asi vari kushingirira bedzi. Kana muchiverenga kune Mwari akazotuma ngirozi. Saka pastor, pastor, saka Mwari ndiye akadzora progress yemhandu, speed yavo, kuti Speed vasabata yavo. kusvika vabude. Ehe, kutosvikira ngirozi dzauya kuzovhomora mavhiri pangoro dzevaIjipita. Ndozotaura mapisarema kuti vanyure. Kuti vanyure. Saka muri kuti here, maybe ndiri kukurumidza kufunga, muri kuti here Mwari kuvana ake anogona kutoti mhandu dzako, kunyange dziri kuteera, anodziredusa speed? Exactly, kana kutovhomora mavhiri kuti dzitadze kufamba. Alright. Haadzidestroy. Aa. Dzinosiwa dziri pasi, zvavarida kuita zvoshaya basa. Zvoshaya basa. But pamwe pacho ka, ukaona Mwari achitendera mhandu dzako kuti dzirambe dzichiita sekunge dziri kukuteerera, dziri kukuteerera, arida kuti dzisvike pamwe pane chimwe chiyero ka, kuitira kuti kana akuzodzipwanya, apwanye zvinobva zvaoneka zvine mutsindo. Sezvakaitwa. Sezvakaitwa vaIjipita, because vese vakabva vazara mugungwa. Pavakati, "Ngatikonei, Mwari ari kurwa nesu," Mwari achibva avhomora mavhiri pangoro, zvinotaurwa namapisarema. Munondifungidzisa yakaitwa kuna Joshua. Unoiziva here kuna Joshua? Anzi kudii kuna Joshua? Verenga. Joshua chapter 10 verse 11 to 14. Hanzi kwakaiti? Mundibatsire pandaifunga pane iyi. Alright. Zvino vakati vachitiza pamberi pevaIsraeri vari pamutenusirwa unoburukira Bheti Horoni, Jehovha akakanda pamusoro pavo mabwe makuru akanga achibva kudenga, kusvikira Azeka, vakafa. Ivo vakafa nechimvuramahwe vakanga vari vazhinji kune vakaurayiwa nemunondo nevana vaIsraeri. Zvino Joshua akataura naJehovha nemusi Jehovha waakaisa vaAmori mumaoko evana vaIsraeri, akati pamberi pevaIsraeri, "Iwe zuva, mira pamusoro peGibhiyoni." Newemwedzi pamupata weAijaloni. Zuva rikamira nemwedzi ukamirapo kusvikira rudzi rwatsiva vavengi varwo. Izvi zvakanyorwa mumabhuku. Hakuna kuzombova nerimwe zuva rakadaro kubvira pakutanga kana shure kwaro. Ndaiziva yekuti madzimambo amukira vaIsraeri ndobva auya Joshua, ndobva anzi naMwari, haa, mira, ndiri kuuya pahondo yekuzorwa nemi. Tokubatsira. Saka vakati vachirwa, Mwari ndobva atanga kunayisa matombo achiuya, mazidombo mahombe aibva mudenga. Aibva mudenga. Ndaida kutozokubvunza, real here? Dombo chairo chairo richisvikotswanya musoja wemuvengi. Achibva kudenga. Ehe. Saka unoziva kuti pandima iyi kwanzi vakaurayiwa nematombo hanzi vakawanda kupfuura vanga vaurayiwa mubattlefield nana Joshua. Ehe, kureva kuti ngirozi dzaita zvekupotsera matombo, asi anenge ari mazidombo ka, because hadzizoposeri tukudombo. Ngirozi haingapotse. Haipotsi. Saka kuti ichirova ichibva kudenga, ichipwanya mumusoro achibva. Hanzi kwakuvira, Joshua akazoti, "Mwari ka, vamwe vangahwande nerima." Hanzi zuva ranga rakwira. Hanzi Joshua bvanamata akati, "Mwari, misai zuva, toda kupedzerana navo." Saka ndokaitiro kamwari. Ndokaitiro kamwari. Saka Mwari watinonamata ka ndiMwari ane simba rakadaro rekuti kana hondo ikauya, pamwe anotendera kuti imuke, asi iye ochipinda achirwa ari kuside kwako, zvekuti vanhu vanonyatsoona kuti panapa tiri kupera. But kuti wonyatsoona kaperero kacho, soka wanyatsoona kuti, ha, zidombo richinaya richikuti pwa munhu, pwa munhu. Ndo zvinoita Mwari kana achirwira vana vake. Rega tinzwe pana Madzimambo Echipiri 19, pane zvimwe futi zvakaitwa. Vhesi ya10, vhesi 14, vhesi 20 na35. Vhesi 10. Endai munoudza Hezekiya mambo waJudha muti, "Mwari wako waunovimba naye ngaarege kukunyengera uchiti Jerusarema haringaiswe muruoko rwamambo waAsiria." Vhesi 14. Hezekiya akagamuchira nwadhi pamaoko enhume, akairava. Hezekiya akakwira kumba kwaJehovha, akaipetenurira pamberi paJehovha. Vhesi 20. Ipapo Isaya mwanakomana waAmosi wakatuma shoko kuna Hezekiya akati, "Zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri: Zvawanyengetera kwandiri pamusoro paSenkarabhi mambo waAsiriya, ndakunzwa." Vhesi 35. Zvino neusikuhwo mutumwa waJehovha akabuda, akauraya vanhu vane zviuru zvine 175 pamisasa yevaAsiriya. Zvino vanhu vakati vachimuka mangwanani, vakawana zvava zvitunha. Senacheribhi ka muAsiriya akanga anyora tsamba kuna Hezekiya aitonga kwaIsraeri, zvikanzi, "Ndiri kuuya, saka usafurirwe naMwari wako uchifunga kuti anokurwira pamberi pangu." Ndiri kuuya. Ndiri kuuya. Saka Hezekiya paakareceiva tsamba iyaya, akangoti apedza kuiverenga, ndobva ati, iyi haisi yangu iyi, Mwari, ine zita renyu mukati." Ndobva amhanya naye kutemberi. Kuna Mwari. Ndobva asvikoipetera. Saka paaiverenga, paakaona pari kunzi usafurirwe naJehovha, paakangoona vara rekuti Jehovha, akabva aziva kuti haisi tsamba yangu. Haisi yangu. Yanyorerwa Jehovha. Yanyorerwa Mwari. Ndobva amhanya nayo kutemberi, zvikanzi, "Verengaiwo Mwari tsamba yasvika kwatiri." Mirai, mirai, vateereri. Nyaya dzisiri dzenyu mhanyai nadzo kumuridzi. Amen. Haikonai kuramba muchichengeta nyaya dzamuri kunyatsoona kuti ari kuchallenjwa apa ndiJehovha. Usamire mire nyaya dzakadaro, dzipirei muridzi. Yes. Saka Mwari averenga tsamba manje, ndobva atumira Isaya muprofita wake, zvikanzi, "Ndanoudza Hezekiya kuti no, ndiri kupinda munyaya yacho." Ndiri kuuya, tsamba ndaiverenga. Tsamba ndaverenga, saka hondo yacho ndakurwa. Saka vaAsiriya vakauya manje, ndobva vasvikokemba kubani, vachiti mangwana toenda kunorwisa vaIsraeri. Mwari ndobva atuma ngirozi 1. One. Hanzi yakachaya 185,000. 185,000. Unoziva kuti hakuna inyika shoma dzine army yakakura kudaro. Iyo yakakura. Yakakura, but ngirozi 1, kureva kuti ngirozi 1 ka inogona kubata defense yenyika. Iri one. Iri 1. Because zvichito akatoenda asina masoja. Kwakusina Ministry of Defense. Ende yeSenakeribhi haana kuurayiwa ka. Paakamuka makuseni, ndobva kuti masoja ese hapasina. Saka unoita sei manje? Ukaita sei? Unozinzwa kuti Mwari uya kutsamba Aiwa, yandakanyora saka nezuro. unobva waita sei? Kungopeka uchidzokera. Ungaita sei pakadaro? But ipapapa kune vamwe vane tsika yekunyorera Mwari tsamba ka. Taura. Nekuti Uri kuda kuti chii kasi? mumhurika, munhu akafunga kuti auda ita zvekunamata, unonzwa kuti uchapiwa chikafu naMwari iyeye. Akasika kunyorera Mwari Ah, tsamba taura. here? Aiwa, apo wadudzira apa. Zvichiwa because ka Mwari akaverenga mashoko anotaurwa nevanhu kudzimusha uko Anomupa zveshuwa. Zveshuwa, kutaura chokwadi ka hazvina kunaka. Musanyorere Mwari tsamba. Tinganetsane mudzimisha, inzwai, panyaya dzekunamata. Musakurumidze kukanda zuva raMwari, zita raMwari. Kuti kuchechi ikoko ndokwauchadya, ndokwauchabhadharirwa fees, ndokwauchabhadharirwa fees. Musakasike kudaro. Mwari uyu ndiMwari mukuru wekuti tisangotambe tichimudaro. Rega timbodzwa kambo, timbonzwa ikambo, tigoya toenda mberi. Ndinoda rimi remoto rakapenyera watsvene, rakaita wadedenga nekushinga mudambudzo. Uripiko mweya Tenzi wakashingisa Abrama, wakapfawisa Pauro, wamupa simba redenga? Tiri kuchingamidzai vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu, zvinoitwa naMwari kuvana vake. Yes, Pastor. Ehe, tanga tasiyira pahondo navaAsiria. Mwari apindira, angotuma one angel. Rega tiinde pamberi, tinzwe futi zvimwe zvinoitirwa vana vatsvene vaMwari. Kuna Madzimambo Echipiri 6 kune imwe nyaya iriko pavhesi ya15 kuenda pa17. Second Kings chapter 6 verse 15 to 17. Zvino muranda womunhu waMwari wakati amuka mangwanani, akabuda ndokuona hondo nemabhiza nengoro zvakakomba guta. Muranda wake akati kwaari, "Haiwa tenzi wangu, tichadiniko?" Iye akapindura akati, "Usatya hako, nokuti vari kwatiri vanopfuura vari kwavari pakuwanda." Zvino Erisha akanyengetera akati, "Jehovha, svinudzai henyu meso ake aone." Ipapo Jehovha akasvinudza meso ejaya, akaona gomo rizere nemabhiza nengoro dzomoto zvakanga zvakakomba Erisha. Erisha ane muranda wake vari mugomo. Vavingwa nemasoja evaAsiria ari kuda kusvobata Erisha kuti aende naye. Saka muranda wake ndobva amuka, ndobva aona hondo iri kubanuka, akati, "A, tapera." Erisha akati, "A, unomukana." Haana kuvhunduka. Akati mukana wekuti mufana uyo azive kuti akachengeteka sei, amboziva zvatiri. Ehe, because sevana vaMwari patee tichifamba, tine kamwe kakuchengetedzwa. Dambudziko rine vanhu, unoziva nderei? Chero vanonamata, unoona vachienda kun'anga kunoti iuye kuzorovera hoko pamusha, kupinga musha, Kupinga musha, kuti achengetedzwe. Vamwe vanonotora zvigubhu zvemvura kunzi ndo chinovachengeta. Vamwe vanonotora tumabhodhoro twemafuta. Vamwe vachinotengeswa machira. Vamwe kana chidombo. Vamwe kana kungonzi chidhina ichi ukanochiisa pawall yemba, Imba yako yachengeteka. Wachengeteka. Zvakawanda zvinoitiswa vana vaMwari. Vana vaMwari havazivi kuti tine security yakasimba sei. Ndo zvakanamatirwa naErisha manje, achibva ati, "Mwari, vhurai maziso emukomana uyu aone, aone kuti takachengetwa sei." Saka paakavhurwa maziso akavhunduka, because gwenzi rimwe nerimwe mugomo ka papakamira ngirozi yakapfeka dzehondo, yakavhomora munondo. Kuchengetedza. Kuchengetedza vanhu tu. Pastor, imimi chamunonetsa ka, muri pastor, saka muchinakidzwa nenyaya dzenyu. Ari mukuona imi muri kubva tiri muno mustudio ka, muri kubva matoita kunge zvinonzi makatokombwa kunge kuchengetedza. Aika. Aiwe, mbomirai, ndibatsire. Nyaya idzi dziri pafeya here, pastor? Aika. Pariyewo chaipo mumazuva ese ekurarama, kuti Izvo, kunyange tisingaone nemaziso, muri kuti here kune vana vaMwari izvi zvaakaita apa, Mwari anogona kutovadariro? Inguva chete kastori. Tikadai tichiti kana pavhesi rega rega tichipa nemienzaniso iri iriyo, unoziva kuti ndine friend of mine anonzi Tedias. Aitaurira imwe experience yake imwe achigara muHighfields. Akabuda achienda kunonamata, akananga nekuGlenora kuyawo. Uchiuya kuGlenora. Ehe. Saka anoti, "Pandaifamba mukanzira, takaona varume vakamira kumativi kwenzira." Aisipota inonamata. Achinonamata usiku. Saka anoti iye, "Ndakafamba ndikapfuura nepakati pavo, ndikanonamata, ndikadzoka. Asi ndaakudzoka ndakazongoona one munhu, ndobva ndafamba zvangu, chibva ndaenda kumba." Saka anoti the following morning makuseniseni, unga uri musi wesabata, akanokerwa naamai vepamba paairoja. KuvaTedias pane mune muenzi. Pane muenzi. Ehe, makuseniseni. Uyu mukomana ndobva avhura door, munhu wacho handimuzivi. "Ah, mukoma, ndimi here maienda nekumatombo uko manheru?" "Eh, maienda kupi?" Handaenda kunonamata matombo aya ari kokoko. Ndozviri kubvunzwa naasikonoka. Neasikonoka manje. Makaona here vanhu vakanga vakamira munzira? Vaakaona tu vaya. Ehe, vavakati wandei. Zvikanzi, Ah, ko murume murefu refu wamaifamba naye ndiani? Asi vaiva vaenda kunonamata vari two. Aa, akaenda ari ega. But Asi ari hanzi kunzi murume pane murefu murume murefu refu akaenda mudenga wekuti mabvi akaitwa mudenga umu ndiani? Saka uyo akabva akurumidza kuziva chirahwe chacho. Semunhu anonamata. Ese munhu anonamata. Alright. Ndobva ati ndiye Jesu wacho wandainonamata. Zvikanzi, ah, makaona here vanhu vakanga vari munzira? Zvikanzi ndini mumwe wevanhu vaya vaya, tiri matsotsi. Saka taitodawo kuponda, but takatya murume murefu refu akanga ari pasaidhi penyu. Handiri kuona inyaya iri iriyo zvekuti uyu bhururu uyu mukomana akauya weka akatoti ndaakuda kunamatawo Mwari, akatonobhabhatidzwa kuchechi. Saka inyaya dziri kutoitika chero nanhasi mumazuva ano atiri kurarama. Handiti wazviona ka? Saka pastor, ko nyaya dzakadai munodii kugara muchiudza vateereri? Aiwaka. Because vateereri vanzwa nekufamba, pastor, vachinotsvaga zvinhu zvekusimbisa misha. Unoziva zvinoda Mwari here, Castor? Vana vanzwa nekupfekedzwa zvinhu, hanzi angaroyiwe achitakura, anenge akasungirirwa zvinhu, pastor. Kani. Iye munhu ngaangoti kana akaverenga Bhaibheri ka, parinoti vari kwatiri vakawanda, wotonzwisisa kuti vakawanda. Unodirei kumira kutanga waona ngirosi? Aiwa pastor, but inzwai, takasiyana kutenda. Ndokumbira kana muine dzimwe nyaya dzakadai, kwete dzenyu kana dzevamwe, izongogadzirai chidzidzo ka chekungopa wo chekungosvikotaura nyaya nyaya idzodzo. Idzodzi bedzidzi, because zvazvinoita ka, Satani ari kubva aita kunge zvinonzi chikuriri chisina anokunda. Unobva kuti mukataura muchidaro, vanhu vanofunga kuti muri kunyeba, waona. Vanozoti futi muri Vapedzisira kunyeba. vati tipei mafoni nhamba dzaana Tedias vacho. Oh, ndo pazvinozongone. Asi muri kuti nyaya idzi pafeya dziriko? Dziriko nanhasi. Alright, Inguva Pastor. chete uri kuona kuti tatomira maminetsi ka papoint. Panyaya dzidzi. Alright, it's okay, Pastor. Alright, toenda pamberi. Saka ndokachenge unoziva takachengeteka, Caston. Ehe, mene pamwe unofamba hako uchitya, but paunenge uchifamba ka, pane imwe security isina kujairika inenge ine inenge vana vaMwari. Yakatikomberedza patinenge tichifamba. Satani izvozvi zvaanenge ane hasha, achida kutipwanya, achida kutiparadza. But nyaya iyi mipama pamusoro wenyaya mati zvinoitwa naMwari kuvana vake. Right. Saka mukuru ati nyaya dzakadai idzi, I know Mwari anochengeta vanhu vese, but dzimwe dzamuri kudonongodza idzi dzinodo uri mwana waMwari ka. Ekaka, saka plus unoziva kuti vanhu vakanzi uyai munamate ka, vanongati a kunamata, unoziva kuti sekuru vangu rimwe gore vakanditi, "Kunamata kwakanaka, muzukuru, but kana maenda kumachechi uko, usasiye vadzimu vako." Aiwe, pfungwa yekerosike iyoyo. Handiti wazviona? Aiwa. Vanenge vachitika Vanofunga kuti Mwari anobatsira nevadzimu. Ehe, handiti wazviona? Vanhu vasingazivi kuti ukauya zvazviri ka, Mwari anotokuchengeta pasina kana kuti mudzimu kana Manje kuti vamwe n'anga. zvino akanyara kuti midzimu, akanyara kutaura shoko iroro, unonzwa anohanda iti chivanhu chedu. Kana kuti Unobaziva kuti- kana kuti Mwari nevadzimu varwa apa. Aiwa. Unobaziva kuti, ari kureya nyaya iyo. Alright, Pastor. Alright. Pana Genesis 31 tiri kutarisa zvinoitwa naMwari kuvana vake. Kuvana vake. Genesis 31 verse 1, Pastor. 22 kuenda pa24. Zvino nemusi wetatu Labhani akaudzwa kunzi Jakobho atiza. Iye akaenda nehama dzake akamuteverera rwendo rwemazuva 7, akandomubata kugomo reGiriyadhi. Mwari akauya kuna Rabhani muAremia pakurota usiku akati kwaari, "Chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho chinhu kana chakanaka kana chakaipa." Vhesi ya 29 na30. 29 na30. "Ndine simba paruoko rwangu rwekukuitira zvakaipa, asi Mwari wababa vako wakataura neni usiku hwazuro akati, 'Chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho kana chakanaka kana chakaipa.' Zvino kana wakada kuendako, zvawakanga uchishuwa zvikuru imba yababa wako, wagobireiko vamwari vangu?" Unoona Labhani ari kuteera Jacob aine hasha. Mwari wotoona kuti a Jacob anonokuvadzwa uku. Hasha idzi, munhu anokuwadzwa. Mwari vobva vashayisa Rabhani hope usiku hwese, achingoti akada kuti atikotsire wogwinwa gumbo, "Usiyane nemuranda wangu Jacob." Akada kuti akotsere, "Siyana naJacob," kusvika azobvuma akati, "Andazvidzwa." Saka paakasvika kuna Jacob akati, "Ndogona kukukuvadza iwewe, ndogona kukukuvadza, but kungoti Mwari andirambidza usiku." Saka zvimwe zvinoitwa naMwari manje, kune vanhu vanogona kukukuvadza iwewe, Mwari anovaita kuti vasiyane newe. Simba vanaro. Zvese vane potential. Zvekukuvadzisa vanazvo. But Mwari anongodzora. Vanongoti siyanai naCaston. Zvatopera. Ehe, zvatopera. Aiwa, saka Mwari akanaka. Mwari muhombe, shamwari. Anonocontrola enemy. Ehe, inzwa pana Exodus 23, unzwe pa27. Exodus 23 verse 27. Ndichatuma chityiso changu pamberi pako nokukanganisa ndudzi dzose dzauchasvika kwadziri. Ndichafuratidza vavengi vako vose. Saka Mwari ari kuti iye ndinoita futi kuti vavengi vako vakutye. Ndinoisa mahana mavo kutya munhu anenge akango Fear. munhu anenge akangokuvenga so. Kasto ndakamuvenga inini, but kuti aronge chimwe chinhu chekukuita so, ongonzwa kungotya so. Fear. Iri fear yadyarwa naMwari iyoyo. Saka Mwari pamwe pacho anogona kutendera munhu kuuya ka, ozomutema nedombo, otiza. Kwainga wane zvinonzi hanzi mafuta eshumba. Hanzi akazora mafuta eshumba ndokuti utyise vanhu. Aiwa. Vanhu vakutye. Zorai Jesu. Thank you, Pastor. Alright, apakajeka. Alright, rega tione futi zvimwe zvinoitwa naMwari kuna Genesis 20 Genesis vhesi ya1 20. kuenda pa6, ehe. Genesis 20 verse 1 to 6. Zvino Abhurahamu akabvapo akaenda kunyika yezasi, akandogara pakati peKadheshi neShuri, akava mutorwa muGerari. Abhurahamu akati pamusoro paSara mukadzi wake, "Ihanzvadzi yangu." Abhimereki mambo weGerari akatuma vanhu kundotora Sara. Asi Mwari wakauya kuna Abhimereki usiku pakurota, akati kwaari, "Tarira, uchafa nekuda kwemukadzi wawatora, nokuti mukadzi uyu une murume." Zvino Abhimereki wakanga asina kuswedera kwaari. Akati, "Ishe, muchauraya nerudzi rwakaruramawo here? Ko iye haana kundiudza here achiti, 'Ihanzvadzi yangu'? Naiye mukadzi haana kuti here, 'Ihanzvadzi yangu'? Ndakaita izvozvo nemwoyo wakarurama nemaoko akachena." Mwari akati kwaari pakurota, "Hono, ndinoziva kuti waita chinhu ichi nemwoyo wakarurama, ndikakudzivisawo kuti urege kunditadzira. Naizvozvo handina kukutendera kumubata." Uri kuona zvaitika? Chii chiri kuitika? Abrahama asvika kunyika yana Abhimereki. Abva vano vanhu ava vanamata, vanogona kuda mukadzi wangu vakandiuraya inini. Saka ndobva ashamwarika, ngatinyebei. Akangotyawo ipapo, unoziva akaita kutenda kushoma Abrahamu. Zvikanzi ngati Ngatinyebei. Vanyeba kudaro, uyo atora mukadzi wake. Atopuwa roora, akutonzi tsano naAbhimereki, otoverengerwa mombe nembudzi. Saka aidaira here akadzitsana? Oh, Iye ari mukadzi wako. Mukadzi wake. Saka adaro manje, uyu mambo ochironga zuva remuchato rekuti azotora mukadzi ka kuti vaite mutambo. Asati vanochata, Mwari ndobva auya kwaari kuhope, akuda kuti akotsire. Muka, amuka. Watora mukadzi womunhu. Anotarira mukadzi, zvikanzi, "Aiwa, ati hanzvadzi yangu." Zvikanzi, "Aiwa, mukadzi Mukadzi wake." womunhu. Kutya chete. Kutya chete. Musiye. Ndokuuraya ukangomutora. "Mauda kundiurayai, but handina kumboita nemwoyo wakaipa." Even mukatonobvunza mukadzi wacho kuti ndakamubvunza kuti chii, akatoti avai ndibhuti wangu. Saka pane point yabuda apa yandoda kuti uicherechedze. Ndeyekuti ipapo. Hanzi naMwari, nekuti mwoyo wako hauna kuita nemwoyo wakashata, watoitawo nemwoyo wakanaka, ehe, wakatochena, ndosaka ndakudzivisa nesimba rangu kuti usanditadzira. Ehe, because dai wamutora wanga uchinditadzira. Saka chii chiri kubuda panapa? Munhu anogara aine mwoyo wakanaka, integrity pamwoyo, Mwari vanomubatsira kusatadza. O, even apinda pakuedza. Ehe, chero apinda Mwari pamuedza, achiziva kuti mwoyo wemunhu uyu zvauya hazvo, but iye ane shungu dzekundifadza. Anopa simba munhu akadaro rekusatadza. Saka ndo kamwe kashandiro kanoita Mwari. Saka paunenge uchimbobvunza pane zvimwe zviri possible here, munhu angararame here, munhu angatadza, ehe, zviri possible. Chinokosha ishungu dzinogara dziri pamwoyo pako, ndo dzinoremekedzwa naMwari. Thank you, Pastor. Handiti paona? Thank you, Pastor. Bata imwe iyo kuna Mapisarema, 1 Samuel 29. First Samuel chapter 29. Vhesi ya6 na7 nevhesi 9. Vhesi ya6 na7 nevhesi 9. Vhesi ya6. Ipapo Akishi akadana Dhavhidhi akati kwaari, "NaJehovha mupenyu, iwe wakanga uri munhu wakarurama nokuda kwako, nokupinda kwako pahondo kwakanga kuchindifadza ini, nokuti handina kuwana zvakaipa kwauri kubva pazuva rawakasvika kwandiri kusvikira pazuva ranhasi. Asi madzisha haakufarire. Naizvozvo zvino chidzoka hako uende nerugare, kuti urege kuzoita chisingafadze madzishe evaFiristiya." Vhesi 9. Akishi akapindura akati kuna Dhavhidhi, "Ndinoziva kuti unondifadza ini somutumwa waMwari, asi machinda avaFiristiya akati, 'Ngaarege kukwira nesu kundorwa.'" Zvakaita David ka, aita nguva achidzingirirwa naSaul. Akazoti ah, beta ndinotsvaga kwekugara kumaphilistines. Eh, ndobva aenda. Ndobva aenda pagath. Ndobva asikuona mambo ainzi Akish. Ndokukumbira ini ndiri kutiza so ada kundiuraya. Ungandipowo here tigarisane kunoku? Akati hauzondinetsa. Paakanzi agare paZikirag. PaZikirag manje. Ende anonzi mazuva ese akagara paZikirag havana kumbonetsana naAkish. Aitoti akaenda kumwe akanorwisa mamwe maphilistines akatapa zvinhu zvavo. Aiuya kuna Akish omunyebera kuti ndanorwisa vaIsraeri saka hatisheyane. Ehe. Saka musi wakazoti vaFiristia varonga kunorwa naSaul, mambo wekwaIsraeri, pahondo kwakazofa Saul, ndokumusha kwaDavid kwavaida unotaura. Ehe. Akishiwo achibva auya nemasoja ake, David achibva auyawo netimu rake ipapo. Saka macommanders vakuita vari kuita inspection. Inspection yekuenda kuhondo. Ehe. Vopedzisira vosvika nekuraini raAkish, vona aina David. Kuna David. Ehe. Ndobva vati kuna Akish, kotuma Hebrew tiri kudei pano? Zvikanzi ano ava tagarisana zvakanaka. Vatiwo vanoenda. Ehe, plus vari faithful. Zvikanzi haakana. Ko zvaakaburana naSaul akazofunga kuda kunoyanana naSaul nemisoro yedu. Ngavabve pano, ngavadzokere. Vanogona kutipandukira kuhondo. Ehe. Saka kuenda kwakaita David kuGath yaive saini yekumbodonha kwekutenda kwake. Ndo paakazoenda kuya kuya. Asi Mwari manje vakazoona kuti David anganorwisana naSaul, iye moyo wake hausi kuda. Handiti wapaonaka? Saka Mwari vakamubatsira kuti adzingwe nemaphilistines acho. Because dai akangosara ari koga vaiti saka iwe uri sei, unosara sei? Papakamuomera. Saka unoita kunge uri mutengesi. Kuenda papa chimunetsa ndakunorwisa vanhu verudzi rwavo. Handiti wazwa. Saka Mwari ndiye akaisa pfungwa idzi kuti mageneral amudzinge. Amudzinge. Chiri kudariso moyo unogara uina David. Wekuda kuita zvakanaka. Wekuda kuita zvakanaka. Saka ukagara uine moyo wekuda kuita zvakanaka, kana wazopinda pamuedzo, Mwari anokubatsira kubuda ipapo usina But Pastor, kumutarisira. nyaya dzamuri kungotaura imimi ka, muri kutaura nyaya dzinobata varume vakuru vega vega. Zviri kuita kunge zvinonzi Mwari anozouya kana wane mhuri yako, okuchengetera musha wako, okuchengetera vana vako, kana padai kumabasa vanhu vanokuvenga. Mwari uyu ari relevant here kumayouth, Pastor? Chero kumayouth chiri kungodiwa mumukomana ka, kugara munhu akazvimisira kuti ini handidi kutadzira Mwari. Musikana ogara achiti ini handidi kutadzira Mwari. Saka Mwari angaita sei kumayouth? Unoziva kuti vanhu vafana vakatongonzwa shoko seratiri kutaura iri. Kuti kana ndazopinda pakamanikidzika, muedzo wandivinga, kana ndagara ndiine shungu dzekuitira Mwari Because problem zvakanaka. iri kuitika kuvafana vakawanda ka, vari kuchema vachitaura kuti marriage haina mashuwa. Marriage haina mashuwa. Mwari ka, zvimwe zvese ndakunzwa, aifanira kuitawo chaanoita kubatsira nyaya yemarriage, Pastor. Panyaya yemarriage ka, ukaenda pana Genesis 24. Genesis ani? 24. Kuona nguva dzedu dzafamba, asi ndingangoiverenga iyo. Genesis 24 pa 37. Verse 37. Tenzi wangu akandipikisa akati, usatorere mwanakomana wangu mukadzi kuvanasikana veKenani, pandigere munyika yavo. Asi uende kune veimba yababa wangu nekuhama dzangu, unotorera mwanakomana wangu mukadzi ikoko. Dzikanai. Kusvika pa verse 40. Iye akati, Jehovha wandinosifamba pamberi pake achatuma mutumwa wake newe, akufambise zvakanaka parwendo rwako. Handiti uri kuona panapa? Eriaza paakanzi anonotsvakira Isaac mukadzi, uye Abraham anoti iye, Jehovha vachatuma ngirozi kukubatsira kunosarudza musikana, kunosarudza Hanzi mudzimai. ngirozi yandinosifamba pamberi payo. Saka Mwari anobatsira chero mukutsvaga wekuroorana naye. Mwari Inyaya ingatoitwa nengirozi iyoyo. Kana yakatoitwa kuna Isaac, inotoitwa chero nanhasi. Nekuti Pastor, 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 nekuti Mirai, James Mirai, ka- Pastor. Aiwa, tozoenda tichanzwa hedu kambo. Not musikotangira papfungwa iyi. Haikona yekukurudzira vafana kupusa. Vachitadza kumhanya mhanya vachitsvaga madzimai paFacebook nepachine pamagroup eWhatsApp, muchivavimbisa kuti Mwari achavabatsira. Pastor, mirai tinzwe kambo, ndoda kuti munyatsotaura nyaya iyoyo. Regai timbonzwa kambo ateerere. Wacheki waripi wanocheka, misumbu inochekwa kumira. Tinomuchingamidzai vana vaMwari tichienderera mberi nehurukuro yedu, maitiro aMwari kuvana vake. Right, ndapedzisira papfungwa yekuti todoo Mwari ari relevant. Alright. Handisi kuti tigadzire munyowani. Ehe. Wongori mubvunzo wekuti Mwari wedu uyu ariko kudhara, Mwari ariko kudhara, anocherechedzawo here zvidiso zvevechidiki kuti pane pavanodawo guidance? I know yemabasa ngatiisiye, takatodzidza mumashure kuti he is able. But nyaya inoita kunge iri tricky Pakuroora. ukanzwa vechidiki vaitaura ndepekuroora. Imi mubva mati pamuenzaniso wekuti Mwari akaudza muranda waAbrahamu kuti ngirozi yaizonobatsira paselection. Susukidzai tinzwe pfungwa iyo. Ehe. Saka ukatarisa Eliaza akatonamata, "Mwari, chindibetserai pandichasvika patsime, todai todai." Ende Mwari zveshuwa vakamubatsira, akawanira Isaac mukadzi kwaye. Saka chinodiwa nemuyouth wese kugara neukama naMwari. Haikona kuzouya kuna Mwari kumutora seremoni rekuti kana ari pamamwe mazuva aya vanhu havana basa nemaremoni. Kana aita flu omhanya kwaari, "Mutigirewo maremoni, vana vaita flu." Mwari haadi kuzongoenda kwaari, ndawa kuda munhu wokuroorana naye kana uine ukama naye. Maita henyu, manditsurira vasikana vakawanda pasi. Unozazoita vasikana vakawanda kana abvisirwa mari yekuroorwa, handitika vakwasha vakumbira date remuchato, vasikana manje unonzwa vakuti pakuda mabvi, mufunge. Ndopaanochitanga kuita kauserious sekunge zvinonzi. Saka muri kuti panoda ukama. Panoda ukama naMwari. Ende kana muine ukama, ngirozi dzake hadzirege kukugaidha. Saka i-everyday relationship. Exactly. Iri kudiwa. Alright, pastor. Enda pana Genesis 16 tinzwe futi Mwari kuti anoshanda sei mukati mevana vake, vhesi ya6 kuinda pa11. Genesis 16 verse 6 to 11. Ehe. Abrahama akati kuna Sarai, "Tarira, murandakadzi wako uri paruoko rwako, umuitire sezvaunoda." Zvino Sarai akamunetsa akatiza. Mutumwa waJehovha akamuwana patsime remvura musango, patsime riri panzira inoenda Shuri. Akati, "Nhandi Hagari, murandakadzi waSarai, wabvepiko? Unoendepiko?" Iye akati, "Ndinotiza vatenzi vangu Sarai." Mutumwa waJehovha akati kwaari, "Dzokera kuna tenzi vako, uzvidukupise pasi pake." Mutumwa waJehovha akati kwaari, "Ndichawandisa vana vako varege kuverengwa nekuwanda kwavo." Mutumwa waJehovha akatiwo kwaari, "Tarira, wava nemimba, uchabereka mwanakomana. Umutumidze zita rinonzi Ishmaeri, nekuti Jehovha wakanzwa kutambudzika kwako." Ingirozi yaMwari Yes, pastor. iri kuteera maid, musikana webasa waAbrahamu, anga ashandiswa naSara naAbrahamu. Ehe, vamutora paya paya apuwa kuna Abrahamu kunzi ndaachibereka mwana. Apa vaakumushusha. Apa vaakumushungurudza, vamudzingirira. Saka ngirozi yakamuteera kurenje kwaatizira uko achichema, ndobva yanomuti, "Nodzokera kumba, iwo waitawo mistake, enda unozvininipisa kuna tenzi wako ugare." Zvoratidza kuti kumusha kwaaida kuenda kwakuri wese. Mwari aisafara nekuti anorerera mwana ikoko. Right, ehe, chidzokera panapa. Chimwe chiri kubuda ndechekuti uzvidukupise, arunzi chirega unobhidhairawo, uite munhu kwaye. Right. Saka chimwe chiri kubuda panapa ndechekuti kune vamwe mamaids vanoshungurudzwa mudzimba umu. Vamwe vanotobatwa chibharo nevavanogara navo, vamwe ihama chaidzo dzinotovabata chibharo, vanogara vachirwadziwa pamwoyo yavo. Ngirozi dzaMwari dzinotarisa vanhu vakadaro nekuvacherechedza. Ndavaona. Ah, Pastor, Plus, Pastor, Pastor, mirai. Musataure zvekuda kuti vateereri vangofara. Kuda kuita chidzidzo chekunge munoda kukavha munhu wese, kuti muti nevamwe vanozviona kunge vepasi vanotibatsira mabasa mudzimba, kuti vangofarawo kuti tataurwa. Muri kurevesa here, pastor? Ndiri kuti sopataurai, tarisa ndoda kuti pabude zvakanaka. Tarisa zvakaitika panapa. Kune Uyu aitova musikana webasa. Musikana webasa. Ende ashungurudzika, but ngirozi yakaburukira kuzoona musikana webasa kusango. Ari kutoenda. Saka tiri kuti vari kushungurudzwa vaya, vari kubatwa chibharo, vari kuitwa sei, Ende nyaya yako isingasheke nevamwe. Ehe, Mwari ane hanya nevanhu vakadaro. Ende Mwari kana munhu achichema nekushungurudzwa, Isaya, Mapisarema pa56 vhesi ya8 inoti iyo Mwari anochingidzira misodzi yemunhu mumudziyo, kuita sokunonzi Mwari anovere Mati Mapisaremani? Mapisarema Vateereri. 56 vhesi ya8. Vhesi ya8. Inoti Mwari anochingidzira misodzi. Andoona sezvakaita girazi remvura, kunge anochingidzira nekachigirazi. Oita achitarisa level yacho unoti ah, apa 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 hauchafanira kuti misodzi iwande kudarika apa. Zvakwana. Eh, opinda muaction. Andiwapabata. Ehe. Saka kana vanhu va saka zvinodiwa manje ndezvekuti kana waitirwa zvakaipa chema uri pana Mwari. Zvino vanhu vazhinji vanoti kana ashungurudzwa nemurume, akashungurudzwa nehama, akashungurudzwa nevaanoshandira, anobva abva kuna Mwari kuti haa, kana zvakadai so, murume anonamata achindidai so, hama dzinonamata dzichindidai so, obva abva kuna Mwari oenda futi kuna Satani anga achishandisa vanhu vakushungurudza. Saka hauna zvawagona. Hapana chawagona. Ini napo ndapanzwa pasi. Handitika. Rega tiinde kuna Job tinoona zvinoitwa naMwari kuvana vake. Job ani? Chapter 1 verse ya 10. Job 1 verse 10. Right. Hamuna kupoteredza here nerumhanda iye neimba yake, nezvese zvaanazvo pamativi ose? Makaropafadza mabasa omaoko ake, uye fuma yake yakawanda panyika. NdiSatani aitaura kwa Ari kutaura kuna Mwari kuti Jobho makamuprotekta. Pane protection yakakomberedza iye, mhuri yake, pfuma yake, zvese zvaainazvo, maprojects aanoita muna abless achibudirira. Imi kutaura uko hakusi kuconfessa here kwekuti ndofunga Satani aipota achimaira achitraya traya. Akanga atoedza amutadza. Apa aitotaura kuna Mwari, Jobho tiri kumutadza kuti timudzivise maprojects ake arongobudirira. Kwete iye ega. Hanzi nekumukadzi tatadza, kuvana tatadza. Tatadza zvese nekubhizinesi rake tatadza. Makachengetedza. Makachengetedza. Saka pfungwa iri kubuda apa ndeyekuti Mwari nevana vake anokomberedza vana vake. Hazvidi kubatsirwa nen'anga kana nevavuki kuchengetedza misha kana kublessa mabhizinesi. Unoziva vanhu vanopedzisira akuuraya munhu kuti awane chokuzanganisa mubhizinesi, kunopuhwa divisi nen'anga kuti munda urimike. Mwari anoblessa. Kuti mazuva ano imi mashizha emuchakata ari kushandiswa kuchengetedza vanhu. Kuita sei? Aiwa, ndezvako zvakasiyana. Verenga kuna Baraka. Ndangozvifunga pamuri Vanhu ngavaende kuna Mwari anokomberedza Mwari. Handiti. Malachi 3 verse ya 11. Ndichatukawo hudyi nekuda kwenyu, hurege kuparadza zvibereko zveminda yenyu, nemizambiringa yenyu haizuzuki zvibereko zvayo mumunda nguva isati yasvika. Ndizvo zvinotaura Jehovha wehondo. Panapa pari kuburitsa kuti Mwari ane hanya nemaprojects edu. Ane hanya nemabhizinesi evana vake. Saka paari kuti hudyi ndichahutuka, chii chinonzi hudyi? Zvinhu zvese zvinokanganisa, zvinopingirisha kubudirira kweproject. Zvinopingirisha kubudirira kwebusiness. Saka Mwari anoti ndinozvituka, zvinoincluda even zvinodya mbesa muminda kana zvingadye hwai nembudzi. Mwari ari kuti ndinozvituka. Saka Mwari anoti zvinhu zvako hazvisi kuskodestroyiwa. Chaita kuti zvisadestroyiwe, Mwari anenge achikubetsera. Saka Mwari ane hanya neupenyu hwemunhu makona ese. Enda pana Genesis 21 udzo. Genesis 21 verse ya 15 kuenda pa 19. Genesis 21 verse 15. Mvura yeguchu yakati yapera, akakanda mwana pasi munyasi megwenzi. Iye akandogara pasi pakatarisana naye. Nhambwe ingasvike, nhambwe inenge ingasvike miseve kana waposhwa. Nokuti wakati, ndirege kuona hangu mwana achifa. Akagara pakatarisana naye, akachema kwazvo. Mwari akanzwa izwi remukomana. Mutumwa waMwari akadaidzira kuna Hagari ari kudenga akati kwaari, Zvaita seiko Hagari? Usatya, nokuti Mwari wanzwa izwi remukomana apo paari. Simuka usimudze mukomana, umubate neruoko rwako, nokuti ndichamuita rudzi rukuru. Ipapo Mwari akasvinudza meso ake, akaona tsime remvura, akaenda akazadza guchu remvura, akanwisa mukomana. Papaita crisis. Mukomana akuda kufa nenyota. Ari kuchema. Asi zvinoratidza kuti aichema achinamata. Because hanzi izwi rakanzikwa naMwari. Maiwo vari kuti, mwana angatandadze ndakatarisa. Vari kuchema vari nepapa. Ngirozi yabva yauya. But chimwe uri kuona hanzi Mwari akavhura maziso aHaga kuti aone tsime. Tsime raivepo kudhara. Vaida kutofa nenyota, tsime riripo. Asi asingarioni. Saka pfungwa iri kubuda apa ndeyekuti Mwari anoshanyira vana vake, ovavhura maziso paita crisis, kuti vaone maopportunities, vaone mikana yekubuda nayo muzvimiro zvakaoma. Nguva padzinenge dzakaoma, munhu achiti, zvinhu zvakaoma. Vana vaMwari, Mwari anovavhura maziso kuti kuoma kwazvakaita panapa, unogona kubuda nepapa. Iwo kungoti kungoti iwo pane kakunonoka kaunoita so kubata zvimwe zvinhu zvatinee tichitaura. Pane vamwe amaika nyaya ichitaurwa, amai unoziva kuti zvinhu zvakaoma. Handiti kana muchisakura kuminda, munogona kutotora maricho yokuti asakure. Kuti ndima iyi yakawanda mitsine, vanosakura. But mai ava vakawana mukana wekupota vaitove neodha yekuendesa mufushwa wemutsine. Saka vaitonotemha mutsine, vachiomesa, vachiendesa masaga, kwakutoendesa vana kubhodhingi nemutsine wamunosakura imi. Muri kunetsekana, vamwe vari kunetsekana vachiti sora ka, ivo vari kutemha sora riya riya vachiendesa vana kuchikoro. But pastor, ndo zviri kutsvagwa nevanhu vese ka. Ko madii kutangira ipapapo pamaa muchiti musoro wenyaya zvinoitwa naMwari kuvanhu vake? Aiwa, ndo area dzandinoda kuti mupote muchiudza Haangoite pabhizinesi chete. Toda kuti vanhu vanzwisise kuti Mwari kana achiuya muupenyu hwemunhu ka, anouya maarea ese ane chekuita nemutsvede wake. But area imanje ndo iri kuita kuti vanhu vanzwe nekujandaidzwa vachifamba kwese vachitsvaga zvinhu, because munhu anenge aida, mazuva ano anoriti gap, anoda gap rekuti ararame naro zviite pasi. But isiri kuti usauye kuna Mwari uchisvikotsvaga gap. But Mwari anozokupa gap nekuti uri mwana wake. Kaka, because anobva ati kuna Mateo, tangai kutsvaka ushe hwokudenga, kana mahuwana ihwohwo, zvimwe zvese izvi mozowedzera. Saka muri kuti kuvana waMwari nyaya itori covered? Itori covered iyoyi. Ha, vateereri, rambai makateerera. Handi yedu, pastor. Exodus 23 verse 23 inoti kudii? Nekuti mutumwa wangu uchakutungamirira akusvitse kuvaAmori, nevaHeti, nevaPerezi, nevaKenani, nevaHevhi, nevaJebhusi. Ini ndichavaparadza. Vhesi 27. Ndichatuma chityiso changu pamberi pako nokukanganisa ndudzi dzose dzauchasvika kwadziri. Ndichafuratidza vavengi vako vose. Ndichatuma mago pamberi pako adzinge vaHivhi, nevaKenani, nevaHeti pamberi pako. Handingavadzingi pamberi pako negore rimwe, nekuti nyika irege kuita renje, zvikara zvesango zvirege kukuwandira. Ndichanyatsovadzinga pamberi pako kusvikira mava vazhinji, upiwe nyika ive nhaka yako. Uri kuona kuti Mwari anobatsira even pakurwira nhaka yevana vake. Ehe, kuti a Caston anofanira kuti ainherite icho. Mwari anopota achipindira. Apa ari kuti kuvaIsraeri, maakuenda muKenani ka, inhaka yandakavimbisa madzitateguru enyu, but handisi kuzodzinga ndudzi dzemuKenani kahwani kungovati vese. Wobva wotongonzi chipinda munhaka Because yako. Pahonde iyaya paaitema nematombo, Mwari aigona kungoenda kuvanhu vemuKenani vovatema vese nematombo, avozongosvika vakafa. But hanzi ndichaita little by little, because ndikavauraya vese kana kuvadzinga vese nguva imwe chete, munosara masango, mokura zvikara zvinozokunetsai, because zvikara zvinonetsa kudhira nazvo kudarika vanhu ka. Ah, mandipindura manje. Asati mandipindura papi? Pakuti Hamuna chii? kupindura inini. Pane munhu wandaitokurukura naye, ndakuwanazve kunotaura kwaari. Panyaya yekuti Iye ainyanya kutsamira pakuti kukomborera kwaMwari nguva dzese kunofanira ita double double. Ani imi mamuzvinzwisa kuti airevei padouble double? Kureva kuti Kwaari zvofanira aireva kungoti zvinhu shu. zvese, mota dzizare pamba, aite dzimba dzakawanda, ndo zvaaireva. But vhesi ramaverenga iri riri kuratidza kuti Mwari mukuziva kwake pane paanotendera kuti zviite mbijana mbijana, sekuitira kwaakaitira vaIsraeri. Waibata. Ndaibata. Waibata. Thank you, Because Pastor. Mwari kana akatitarisa soka, mukaenda kana muchidzidza kuna ana Mateo, unonzwa kuti pakapiwa matarenda paya paya, Mumwe hanzi aipa mumwe nemumwe sekugona kwake. Mumwe apiwa 5, mumwe 2, mumwe 1. Mumwe 1, umwe nemumwe sekugona kwake. Ndosaka uchiona Jobho ka, aive nemazingamera nezvinhu zvakawanda, ma1000. Ende Jobho, kana uchiverenga kuchapter 29 ka, unotonzwa kuti shirikadzi dzaiimba makorasi nekuda kwaJobho. Ndizvozvo. Aichengeta shirikadzi nenherera. Aigona kumaneja upfumi hwakawanda, zvinorumbidza Mwari. Ukaenda kumukadzi wepaZarepathi ka, haana kupiwa matani nematani eupfu munguva yedrought. Aiwa, waingosinira mudende, vakabika makuseni, wosara uchisinira, unokwana masikati, wosinira futi, unokwana Uchidaro. manheru, kusvika makore 3 enzara akapera. Saka Mwari vaimupa zvinoenderana nekugona kwake, asi chakosha ndechekuti vaidya. Saka vanhu ngavanzwise kuti ukaenda kuna Mwari, anoblessa. Anopa vana vake nhaka yakavafanira. Manje isusu pane vara ramuri kuti kublessa eh. Zviri inini nevamwe vateereri eh. Panongonzi kublessa ndinokurumidza kuona dollar sign nemagonyeti eh, yeti matambanudza kuti kublessa kwacho kunosiyana. Inda pana Genesis 39 unzwe. Genesis 39. Mwari zvaanoitira vana vake, vhesi 1 kuenda pa5. Josefu wakanga aburutsirwa Igipita. Potiferi gota raFarao mukuru wevaranda muIgipita akamutenga pamaoko vevaIshmaeri. Vakanga vamuburitsira Igipita. Jehovha zvino wakanga aina Josefi. Akaramba achikwirira, akagara mumba matenzi wake muIgipita. Tenzi wake akaona kuti Jehovha unaye, uye kuti Jehovha wakafambisa zvakanaka zvose zvaaiita namaoko ake. Josefu akawana nyasha kwaari akamubatira. Iye akamuita mutariri weimba yake. Zvose zvaakanga anazvo akazviisa pamaoko ake. Zvino kubva pakuitwa kwake mutariri weimba yake nevazvose zvaakanga anazvo, Jehovha akaropafadza imba yomuIgipita nekuda kwaJosefi. Kuropafadza kwaJehovha kwakanga kuri pamusoro pezvose zvaakanga anazvo mumba nokumunda. Waisiya zvose zvaakanga anazvo pamaoko aJosefa. Uri kuona zviri kuitika? Josefa akatendeka kuna Mwari. Atengwa naPotifa kuve muranda wake. Hanzi imba yaPotifa, mabhizinesi ake, maprojects ake akatanga kukomborerwa nekuda kweruoko rwemutsvene rwuri kubata. Vanhu vazhinji pane chinhu chavasingazive, kuti ukashandirwa pakambani pako nemunhu anotya Mwari, unokomborererwa bhizinesi rako. Zvino vamwe vanototika, akaona munhu ati ndoda kuchengeta sabata ini, anomudzinga, unonoitira kumba kwamai yako, umudzinga pakambani, asingazive kuti munhu akadaro akatendeka kudaro anotoita kuti ubleswe. Andozvona because Mwari anoteera pari kubata ruoko rwemwana wake achikomborera, zvisinei kuti ari kuzvishandira zvake iye here kana kuti ari kushandira mutoro. Vakatotendeka vazhinji mumakambani vanonzi vakapusa. Ehe, ndokusaziva ikoko. Vanhu havatozivi kuti kubudirira kwavari kuita kusaziva. Ehe. Now tatarisa zvakawanda, Caston. Imwe pfungwa yekupedzisira maybe yatingade kuti vateereri vaende vakabata yekuna Exodus, zvinoitwa naMwari. Exodus, Exodus chapter 3, vhesi ya21 kuenda pa23. Ndichapa vanhu ava nyasha pamberi pevaIgipita, kuti kana muchizoenda murege kuenda musina chinhu. Asi mukadzi mumwe nemumwe unofanira kukumbira kune waanogara naye nekumutorwa unogara mumba make ukomba hwesirivheri nehwendarama nenguo. Chibira hako ipapo. Yes. Mwari ari kuti kuvaIsraeri, mashanda makore akawanda muno muEgypt musingabhadharwa. Pamuchabuda, kumbirai. Ende kana uchizinoverenga kuchapter 12 ka, anobva anzi Mwari Mwari akapiwa zvinhu. Akavaitira Vaijipita favor. vasina chinhu. Chakaitira kuti vapiwe, unoziva kuti chii? Zvirevo anodaro pa21 pavhesi ya1 ka. Memandipa vhesi iyo, ndakaibata. Alright. Zvirevo 21 vhesi 1. Mwoyo wamambo uri muruoko rwaJehovha sehova dzemvura, unoufambisa sezvaanoda. Kureva kuti mwoyo wemunhu ka unogara mumaoko aMwari. Mvura iri murukova haiyerere ichienda kwainoda, inotera kuri kudiwa nerwizi. Saka mafungiro emunhu anogaidwa naMwari. Saka ukakumbira munhu iwewe, Mwari anomuti mupe chero iye asingadi. Zvakaitirwa vanhu vaIsraeri. Zvakaitirwa vaIsraeri. Even iye anga asingadi. Saka kumwe kupiwa kwamunoita soka, mikana iri kuvhurwa naMwari achikuti, "Aiwa, uyu ndicustody ndewangu." Umwe munhu anoshaya hope kuti ndoitirei custody, okupa mari ka yabva kuna Mwari. Saka ndo zvinoita Mwari kuvana vake. Saka vateereri ka, ameni, ndiri kuona. Chiisiya isasara iri pana Caston. Vateereri vanoda ziva kuti vanotoitirwa izvozvo. Kana uka ivai neukama naMwari, zvese zvatiri kudzidza izvi, Mwari anokuitira zvinoenderana newe nesituation yauri, chauri kunidha panguva iyoyo. In other words, our God is still very relevant today. That's right. Anoziva zvatinoda. Besides kuzomutswa, achatiitira zvakanaka even today. Onekai vateereri. Vateereri, Mwari ngaakukomborerei. Vapei nhare dzedu. Nhare idzi mutibate 0775 460 175, 0775 460 175, kana 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari ave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Nongisa Jesu anachitemba upenyu wake wapiweni upenyu wangu vechite. Wechitema wafukwa newake uchena, ndofukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu hwese, upenyu hwangu wechitema wafukwa newake uchena. Zvironda zvechitema zvadzama, zvakatsvuka, mweya unotya, ofukidzwa nemwi Jesu, ndasunungurwa nemutemo, ndafukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu hwese, upenyu hwangu wechitema wafukwa newake uchena. Ndoda kuziwa rusununguro, Jesu andipa nguo chena, ndaikashira, yangu ndarasa, ndinopfeka upenyu hwenyu, ndafukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu hwese, upenyu hwangu wechitema wafukwa newake uchena, ndodzorerwa neruforo rwangu, ndaruramiswa nemitenzi, ndaereswa neizwi renyu, ndozokashira mbiri yenyu, ndafukidzwa neupenyu hwake, ndozoziwa upenyu hwese, upenyu hwangu wechitema.